Amen. Nokuti mweya wa Vesta mashinga izeni mauwa wadzokera kuna Mwari uye wakaupa. Ndizvozvo tinopa mwiri wake kune ivhu, ivhu kuivhu, dota kudota, bukuta kubukuta. Tiri kutarira rumukuru wanhu wese pamusuwe kuguma neupenyu pasi rinouya natenzi wedu Jesu Kristo pakuya kwake kwechipiri nembiri huru kuzotonga pasi pasi nenyanza zvisabudisa wakafa wazvo miviri inouraya iye inorarama naiye ichafanana nemuviri wake mbune wembiri sezvokuita kwake kune simba guru kunokwanisa kukunda zvinhu zvose kuna iye mbune. Ndakazwa izwi richibva kudenga richitinyora kubva paiye nguva kuti vakakomborewa vashakabvu ava vanofira kuna tenzi. Hongu mweya unoti kuti vazorore kubva mumabasa avo sezvo mabasa avo achivatevera. Ameni. Tenzi iwai nechechi panesu. Kristu iwai nechechi panesu. Tenzi iwai nechechi panesu. Ngatinamatei. Mwari samasimba mweya avo vanofira muna tenzi inogara nemi nemweya inodarika iri murufaro nemi mumashure merufu tinokupai zvitendo zvemwoyo nemuenzaniso yeavo wezita renyu rinoyera tive nekuguma kwedu kwakaperera nerufaro rukuru mumuviri nemumweya kusingaperi nemumbiri yenyu isingaperi pamusana paJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tinoita tese munamato watenzi mumashure nokumbira Reverend Majere vachitigarisa chikomborero. Ngatitei tese baba wedu muri Chikumbira Reverend Majere wachigashidze chikomborero. Ndoda kukutendai Mwari nerusando rwafamba zvakanaka rwekuchengetedzwa kwemwana wenyu Vesta. Ndakukumbira kuti nyasha dzakachengeta Vesta dzikamugonesa kuita mabasa mumhuri mumusha munharaunda nemuchechi. Nyasha idzodzo dzisare dzakachengeta mhuri yake dzitichengetewo sehama dzake dzekutenda. Tigochengetedza rudairo rwenyu kusvika pamagumo. Ndakukumbira nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu. Rudo rwenyu Mwari Baba kuwadzana kwemweya wenyu anoyera. Tichengete nzvimbo ino yakarara Vesta. Itichengetewo tese kubva panguva inei. Kudzimara tese tazopinda kuupenyu usingaperi. Amen. Mazita tinoda kutenda Mwari nekukudza Mwari nebasa richikupfuurira pamberi asi tinoda kutenda sechechi. Kushanda pamwe panomboita friction zvinooneka ndokuti parufu kwacho panombodai dai zvese izvozvo izvi asi tatenda kuti tafamba zvakanaka since then up to today. Mwari atikomborere atiitire zvakanaka. Patinoda kuti vakomana vachiimba vakomana vachibvisa zvinhu zvavo izvi kana paine wemhuri vanoda kukanda maruva vanoda kukanda kana maruva toita tinyararire
chokumbira arikuita vote of thanks kuti pamwano auda kufamba sewanu tatitore ngwe yakachirebei pano akuru emusha kuti zvatanonoka zviya zviya ndaku kukatai songatiti gwa vari kuita vote of thanks akomana kubvisa zvimizvawe dai kukumbira ego emhuri kuti mungoita few representative kwa mauwa one kwa I mean few kwa mauwa few kwa mashinga ite few what representa atichaite stress ba ndokumbira anditika washoma tu to respect you kuti pazvenguva washoma awenyara zvati bvisawo manemu zavo theni waruta vote of things pangwa iyo tichingoita zvese pamwepo kanda yenyu maruwa yenyu ya maruti nechine imba yenyu akomana tinombo pawe vote of things mbuya mashinga ije makanda ereruwa kudu arikuita vote of thanks yani kumatapiwa anditi atichashima irika ikusima kuno kunako manakaa mazvita yenyu mufundisi kana kuti ndoti vafundisi and vote of thanks yandoda kuita inotinetsei ngekuti vanhu vacho vanoda kutendwa wawanda tingatozopedza futi uri mumwe muswere wese kuti tipedza kutenda vanhu vese ivo vekutanga vandoda kutenda ndivo vechechi kwaipindira mbuya nasekuru nekutibatsira pabasa guru rakadai and ndinofunga kubasa ravari kuita although panhasi zvimwe papera vapo but pane zvakawanda zvinhu tinoziva kuti vataramba vachimira nesu kufamba kumberi kwatichaita kunyanya nasekuru saka tinoda kupai kutenda reverend mutiesi vanga vari kutibatsira kubata basa ne vakashumaira nezuro vakaparidza shoko rine simba zvikuru ndinofunga vakabata vakawanda nezuro saka dai musi rimwe handizivi kuti sarakadai taizokwanisa kuribata sei ndabva ipapo toda kutendawo futi vakatibatsira nemaresources because basa rakadai nemawandiro anoita wanhu vanoungana gamba rakaita sambuya mashinga idze zvinenge zvichitoda maresources akati simbei sekuti vakatibatsira nechikafu chida tichidya since Monday morning chambotaurwa chechi Crystal Lodge chiita catering toda kutenda vamutasa nemhuri yavo I think maona mai mutasa vacho vachimira mira kutibatsira kufidha vanhu toda kutenda zvikuru nebasa guru rematika kutibatsira kufidha vanhu vaungana pano ndinoziva zvangu kuti pavana tine futi vakawanda vanga vari kucontributawo zvakasiyana siyana kubatsira kubva pazvarongwa nenyaradzo nekuronga kuda tichita nenyaradzo tichanyatsozokutendai one by one but generally kuda kuti vana ivo vekwamutasa vanawo futi vanga vari kucontributa seportion yavo sevana asi pane vamwe vanoda kuti vabenjin kune wakwasha wakwanisa kutibatsira kuti tiwane musha patazosiya mai panapa vane wakwasha vakaunganidza ka resources akatibatsira kuti tikwanise kuwana guva ramai panapa izvozvo zvimamiriro zvakaita ngezvekuti pato nemakuwa mairi akatorizevwa panapa kuitira kuti kana baba vazoteerawo mai vanozongoyawo radzikwawo panext pakatoitwa epair andtoda kuzvikuru because zvakadaidza
akabatsirwa nevamwoyo vakwasha vedu vakati regaiti tsvage pamusha pekuti toradzikamai. Toda kutenda izvikuru. Of course venyaradzo hatichatombotauri ne because I think standard yenyu taona kuti yaramba yakasinkira zvikuru kubvira pama facilities makatitsira pamba nemabatiri enye basa tinokuiswa even nemabedroom tend nemashower cube toda kuzvitenda zvikuru. Yeah, pane futi vachiita special role kuti zvinhu zvacho zvinyatsofamba including izvo zvecatering ne maarrangements pamba. My titsi, my wife, I think we really appreciate her. I'm so glad kuti you've been so effective at making na my nini my people vanga vakamira nawo yovavo ma champions zvakawanda. Toda kupa special things. I know mpane wamwe wanga vari kubatsirana nawo, toda kupawo kutenda. Yeah, basa rinenge rakaitwa zvakanaka, tinozviremekedza zvikuru and we really appreciate all that. Yeah. Boys dzangu, ana Keshi tese, and my sisters angu. I know there's a lot that happens in the background for all that was happening to really work out. And I don't know what I can say to thank you. Who am I leaving out? Our choir. You know, it's quite a business, and you guys set a tone and the standard in Ayendrana ne Upenyo Wambuya. It's very moving the way you sing and Tuda Kupai Tenda. Because Vakatorara Pamba Vachipindira, and we really appreciate the effort of Mona Isa with Mpan Cheko, Kutipa, Jimboti, Noti, Simutira Nebukinara, Tuda Kupai Tenda. Thanks very much, yeah. Yeah. Then I also need to thank that one Venyaradzo, but I think Mama Chingona Futi Mtasa, you and your team with one, I don't know what we can say to really thank you for all the resources you have provided Kubira, but the big market to my generator, staff, Huni, I think the example that you are setting for I don't know, the corporate social responsibility kind of to get to chief. It sets a different standard that I think challenges us all in the corporate sector with how to manage and look after each other when we face difficult times such as these ones, yeah. Those are not good days, because we know that we can understand something, but we know that we have to do it. So, to remind us. Yes, yeah, okay. Yeah, and to remind you, hopefully, could you find my Magaya, Wakati Batra, Nitimi Ari, Agadra, Panjimbo, who clean up and could you use Mire Vaganaka? Yeah. Pane vamwe mandizvidza ndizvo vakati batsira ne security team imwe yanga ichitibatsira kutarisa mota panze. Papa akawandiwa and sometimes vamwe vaivai havadi vasingadi kuona chakanaka vanogona kutinetsa. So I don't put them magazine mama chona batsira. Yes. And pane wamwe futi vakatibatsira nemamwe maresources mashamwari kunza vamwe vakaunza diesel rekuisa mafuta nema food hambers nemamwe material resources etakakuta kuti tishandise pabasa redu. Toda kutenda iwo zvakare vehama neshamwari.
And Panama was Guruedu Mundoza, was Guruedua, one of the Tuedua, Waka Mira Mira Vachimania, Mania, and Nanasi. But my name is. Okay. Yeah, no, thanks. Nandrungo, remind you, I think Vanda Mutora Vesicuric Wire, my Musimbe, one of the security, but the background Kodra, the Batsiro security cover, and a good Batsra go wrong organization, a good motor, the Dai Papa, and a good change, you know, the motor, and they say, Fambi Zakanaga Saga, and different would depend on the incident, the Takawana. Ichitako ya kutinera zakare kutenda ne kubatira kwa wakatika. Kana painewe ndasi ya ndo kumbira ruregele. Asi tino ramba tichutu ndirai. Ya wame mwese ya ino wame waka bisa chema za katoti. One day ze kutibatira pama resources. Zimezacho zichara mba zichendri ramberi kutifizi gadirise tapano. But Jesse, we really appreciate. And Mose, Zakari Nekuit has spared the time to come. And also, I know program areas with Rebese. But we hope that Zakufambi Reo Zakanaka can have the Pamasho Watawa, Panoza, Mabata, Zamutazo, Kanazo, Chazo, but try to win your Mangwan, Mazita. Atenda ngatiombere baba tapiwa ndichadazomudaidza kuti aite muloko wapurisha anoda zvekushumaira saka ndichazombe purupeti kuti auye kuchechi kushumaira. Thank you very much. Ngatiombererei basa rafamba zvakanaka. Mwari atibatsire, Mwari atikombore. Toda kutenda mese isu takamirira chechi inovasandiri wauya pano mai bishop andichikuona kuti tichinawo pano. Toda kutenda mai Jokomo to be still with us. Sadunu wambo uya as my wachipana. Sadunu mkana namai nwa fundisi wose Lady Dawangu. Hi the people Lady Dawangu fundisi. Lady Dawangu fundisi, wonderful, wonderful. We have worked on very well. Magosayari neli desibiese yepa green deo marati kombolele marati itile zakanaga paku pezi sabasa. Mazita, tino basirana warume wana baba, ugundo kuno stand up kwe gambu ya mashinga izo, kusahaku itu hapa izi. Chimweze. Let's go.
Oh, my God.